Thank you, members of the press. My name is Dr. Manoj Shah. I am a past international director and a past trustee of the Lions Clubs International Foundation. I'm so privileged to be here in this lovely country of Zimbabwe, and yet, once again, to see another project, the Vihimba Maternity Ward here in Zimbabwe, that has been supported by the Lions Clubs International Foundation. Over the years, the Lions Clubs International Foundation has been in the forefront of supporting many initiatives such as this that we are witnessing here today. On the continent of Africa, the Lions Clubs International Foundation has invested over $200 million in hospitals, health facilities, education, environment, providing water for the needy, and many other projects where the need are the most. Talking about this beautiful project, the Bhimba Maternity Ward, and I have been talking to the project manager Meera Chandra and of course to the Lions of District in Zimbabwe, that what else can we do to help and support the community here. There are already plans to expand this clinic, put up a shed and put up more facilities so that the center can be expanded to carry out and give additional help to all the expectant mothers. Going forward, I must also admire the vision of our Lion leaders who also have a vision that whilst the maternity ward becomes a success, how can we add on more health facilities? So we will be in discussions and to see how the Lions Clubs International Foundation can support and expand this clinic. I am Meera Chandra. I am past district governor for District 412, which is of Botswana and Zimbabwe. 2019, after Cyclone Idai, this whole place was washed off, and that is when the Lions of this area approached. This project took little longer than expected because of many hiccups, many obstacles, and many problems. Especially, this project costed almost about 100,000 US dollars, for which 25,000 US dollars the District 412A, the Lions of Botswana and Zimbabwe, raised that money, and 75%, that is 75,000 US dollars, we received as a grant from Lions Clubs International Foundation. Looking forward to it, I am so happy that today we have delivered this project. This project is comprised, as you can see, there are 4 wards. They are well equipped. The delivery room has got equipment, so everything costed us about 100,000 US dollars. Going forward, we will like to expand a few more items like a waiting mother's shelter, and probably we will also think about making our road a little better. Chanhasi inini ndinozwi David Stole by name, ndiri RGN midwife, nurse, and ndiri in charge of this clinic. So pana nhasi uno tiri kufara nechitiko chekuti tave kuizwa officially kuti titenderwe kuti mofanira kuseenzesa the unit yakavakwa neLions Club. This unit yanga isipano for a long time. Unit inozi maternity wing. So maternity wing inenge ine delivery. This is the delivery room yetotaura tiri. Ine 2 beds donaterwa neLions Club. These 2 beds modern beds mukatarisa atori nemahorozana akatoshamika vazhinji vakati mahorozi iya. These atoripo pakuakomodheta kuti mother kana ari kuzvara panenge pane bucket almost a 10 liter bucket, or before pane pakurapture membranes. Membranes akarapture, those waters they will flow in. Kana mother akanga ada kuenda kuti arifila kuda kuenda toilet, there's no need yekuti ambosimuka kuenda because anogona kuzongoti chimbudzika
ukadzavazana ukachitozwa semwana unozwa kuti kuenda ku28 mwana ari kupusha. Saka tinongomwana kuti ungodzikira itira ipapo. Saka zvinongoflowa zvobva zvapinda mubhaketi. Then thereby ayamati totompose tinenge tichitirawo kune vana mai vechidiki vachikutanga kuzvara. Tinongoti makumbo avo panapa because tinenge tichita kuti vanosidi vanozongomanika makumbo okuti wana mwana. Then the other unit iri uku iripo as a resuscitative unit. This resuscitative unit iripo pakuti mwana kana akazvarwa achingobuda pane vamwana vanobuda ane mvura inenge yapinda amwedzera mukati mwetoti mumeconium. So kamwana kako kanenge kasikakwanisi kufema kuti kanenge kakavharwa airway. So tinokaradzikapo kakatiruta musoro unenge kukadzikirwa makumbo kuno. Then this side yomukona chipapo is a suction pump. Saka tikangochiisa on tokonekta zvimatube zvedu tutanga tosuctiona mameconium yakubvisa ese masecretions yakubvisa manostrils and also anenge kavhara airway. Honestly kakachita kadaro. And this room should be always be kept warm. Saka kuti irambe warm kuitira kamwana vana vasapinda muhypothermia kutonhorwa. Right. Then at the same time to keep it kuti tirambe chiri warm. Chicho chine heater tori up. Pamusura well that kasa onya chinoto produce heat yacho. So tinonga takatoisa heat. Muno takatoiswa heat kudaro kuti murambe muri warm. The windows are always kept closed. Kuti murambe mune warm. Kanzela Matai Ward 22 ndo ward yedu ino. Tine zvakufara neprogram iri pano nezvitakaitirwa pano kugadzirirwa maternity ward. Nguva dzapera idzo madzimai earea yedu vainetseka vaienda kwana muchadzi inonzi Wisdom Kuku from Vimba area. Right, ndio takutaura nenhau yeblock rakakiwa Lions Club. Right, idi ni HCC chairman wepaVimba clinic. Ndichigara munomu ndiri mugari wemunomu zvakare. So iri block redu rakakiwa newe Lions Club anditi, but instructor wedu wanga ari Mr. Chiwaka iri company yeWomet Construction. So I was being included in Womet Construction, which drive on the more Womet Construction. Block iri rakatora nguva shoma kuti rewagwe, but pakazitama mischief akazoitika zvibika mpini nenhau yeroad yedu yekwavimba. Road yedu iri very very junk, yakaipisisa zvakanyanya. So material pamwe pacho aitara almost 3 days kuti asvike panzvimbo nenhau yemvura yepai kwanguri kunaya madeza kwa block iri. So handina kupa kutenda zvakanyanyisa neve Lions Club vasvika panapa kuti vatiite handover block iri kwatiri sisi vagarewo kwavimba. Block redu rine marooms almost 9 rooms andika. 9 rooms idzi dzine mukuzvarira, mukuberekera vana 1 2 mukudeliver rooms aripo ipapo. Then ndimaona vanenge vakuwara mabed ana mabed rest achange achipewa hamuna rooms dzakasiyana. Tobva ipapo iye room yatakakirwa iyo ichabatsira Mozambique neZimbabwe. Right, tobva ipapo Mozambique neZimbabwe ivo vanhu vanozvidyidzana zvakanyanyisa, especially kuside kuno because hafu yeMozambique nehafu yenhenge tikatasa paclinic bedu panapa ndeti pane mix yekuti almost half of Mozambique nehafu yeZimbabwe ndio vanorapwa panapa. Saka topa kutenda zvakanyanyisa because atibatsira zvizhinji zvaitika muno. Before kwakwe block iri vanhu vaingada kuenda kwaderera kumusoro kuchiclimba kuenda kumusorosoroko ndokubatsirwa ikoko. Saka now at least papedyo. Saka topa kutenda zvakanyanyisa ipapo. Ini ndoitwa ngoni dzachemapurisa, ndiri memba yepachipatara pano. Block iri rakatibatsira zvakanyanyisa. Kuvakwa kweblock tafara nako nekuti madzimai tichitambudzika kuenda kuchipatara kwaderera, apo unenge uine nhumbu wokwidza kuenda kwaderera kuti undobatsirwa ikoko. Saka izvi zviri kutibatsira kuti block iri taakuberekerawo pano. Vamwe vedu taitofamba ma 18 km kuti tiende kwaderera.
nzvimbo inoiti bhuloku rino rakavakwa munzvimbo yasabhukomat kukira kuri kuvhimba, saka aiita nyaya yekufarisisa zvakanyanyisa. Anzi Goen Muganga, tiri munzvimbo yaMuitire village. Ndinonzwa kufara zvikuru ngezvakatiitira Lions kutibatsira chipatara chedu. Tanga tiine dambudziko hombe muno munzvimbo yedu ino yaMuitire, saka iko zvinezvi takatanga kusangana nedambudziko rakati wandei muno munzvimbo ino, asi pakatanga kuuya inonzi Mira Commission, ndiye takatanga kushanda nayo yochotiakira block 6 rooms. Yapedza kudaro pakatora nguva yakareba, takazoona vamwe weRions wakasvika ngati dambudziko rino muinaro pano rakati kure, chipatara chedu tinofanira kuchiwandudza kuti chikure. Zveshuwa takazwa kufara, wakaita saizvozvo, aita saizvozvo, zveshuwa takashanda nawo zvakasimba kusvikira ipo zvino nhasi tiinawo. Ini pache zvangu ndinonzwa kufara ngekuti madzimai vedu vanga ine dambudziko hombe